George Charamba muzo kuti anova mutauri wemutungamiri wenyika ende ari loyal kuna Vice President Constantino Chiwenga. Panguva inoi aiwa poisi kunyatso kubuda evidence inyaso kuona kuti mukomana uyu ava kukambena. Mashoko aakutaura pamashoko ataurwa nemutungamiri wenyika achiti aiwa ada kumborishafula vanhu vamwe vachimbonzi aiwa ava ngavambozorora ava. Takuona kuti panapa George Charamba ava kuuya achikambena kuti aiwa asanzi arove pasi asaona ari palist rimwe riya yavanhu vanoriziva. Sara pena mashoko anobuda nyuka panapa toda subscribe like out on the bell icon. Tipinda pahedo yaGeorge Charamba yamuziva inonzi Jamwanda Zuro 2 yamuri kuona iyi. George Charamba anopinda nyora achiti vazhinji venyu would not survive a day in my department. Chirungu chenyu chamunodai kudisisa is plain appealing. You would think you had no teachers in English language. Kunge vanhu vekukorosponda apa muchichida chirungu chacho. Mugoti chirungu hamugoni, politisi dzenyu dzeRhodesia dzakadhakwa asi zvine ukama. Anouya achiseka zvake. Tinoona kuti panapa majara Jerusalem achiti George Charamba aka Jamwanda 2 aka Donza Musoro 007 has started a spirited campaign of why he should not be fired by Idi Mnangagwa. Charamba says he is the only one who can speak the imperialist language better. In other countries they promote their native languages. Domashoko mudatoka pana Charamba chiti aiwa inini ndo zvinoita kuti ndisabvisiwa. Panapa tikuona kuti akuda kuzama kukambena achizviumbiridza zvidza mutungamiri wenyika achiti aiwa inoda kuva mutauriro wako kuda kuti aiwa kana ndichi adresa vanhu ndonyatso kuvaudza aiwa nemutauro wakarongeka nechirungu chakanyatso kunaka. Zvatiri kuona kuti panguva inoi panapa tinoona kuti George Charamba anozikanwa nenyika yese kuti panguva inoi upenyu hwake aiwa huri pakoma, anogona kungoya zvake 2025 akafaiwa. Takumuona aiwa akuzvikambenera. Tozive mafungiro enyu motodii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa bvenda comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.